Seguru magadi. Alhamdulillah, ini ndino simba. Ameno magadi. Aywa, tinotendezo. Kupisa chet. Ah, isusu atina dambudziko. Kupisa nga kupise. Nukuti mvura, kana kusina kupisa ibigiki. Asa kupisa kuliko. Anditika. Tinongotenda tu mwari ndio masikira anita vanu. Asi tinongoramba tichingoti, tichingonamata. Chivano tichinamata. Bozu, shinuzi kunamata, zilewe kuti kuti Jesu Jesu. Kuna mata kuita chivano chese chinodiwa ndo nokuti kudala vanhu vasata kuita zvemachechi kwanga kune chinamato chechivano saka chinamato chochi chaidzikisa mvura chinamato chochi chaidzikisa chikafu saka chinamato chinodiwa chese chinonzi chinamato andizi tinotenda ndozvarise kuri kwasara mazuva mashoma shoma tichipinda pa holiday Easter ndine vazukuru vakawanda vari muno nevari kunze vari kuti iyo pazororo reEaster apa ndo patinotowana bhozi inotanga yanoti Good Friday Saturday Sunday Easter Monday saka mwari kubvunza kuti apa ndo patinenge taona mukana nemazuva akawanda tibvunzirewo kuna sekuru kuti vanenge varipo here kuti tite urongwa hwedu tichiziva kuti tichasvikawo kwasekuru tizobatsirwa chitendero chedu isusu chinotibvumira isusu Easter tinei nayo nokuti isusu tiri paRamadhan pamusanyo we 30 days tingata 30 days tozoita 10 days saka nazvino isusu tinowanika tiripo chinokosha kuziva nguva yako yefajari nenguva tongoti nguva yemunamato kuti munhu anzvisisa asi pachiislamu tingati fajari nemunamato yese munamato paislamu yeri 5 munhu anobvanyatsonzvisisa kuti right Achapola vari paminamato nguva yese saka isusu tinowanika nguva dzese tiri paminamato ende ndinotaura mushe kuti vazhinji kana nguva inoi ndinotenda kune munhu anopa chipo kune nguva inoi bhozi chitendero chedu isusu chakafanana nezvitendero zvimwe zvese anditika munoona nyaya inoitika ndeyekuti munhu kana wawana mari yawawana ndikafunga kuti nhasi ndinoda kupa mukoma Robert dzafumanei fungwa dzangu dzikandipa ndinofanira kuvapa ndakasununguka saka vamwe vanopa zvipo kune vanhu vavo mukatarisa maIndia nguva inoyi vanobva kuSaudi Arabia anditika vachiti ndine president yangu ndinoda kupa kumamuslimu vanhu vandonamata navo even akasvika muIndia anotaura kuti ngati ndikakupa nguva ino yekusanya inoyo anoti ubatsirite because mumwe wangu panguva yekutsanya 40 days dzeRamadhan hauna chekudya hauna chekupa anditika so akakupa munhuye uye anonamata alhamdulillah anditika alhamdulillah kubva kuti munhu asununguka anzwa mwiri wake uchifamba famba kuti kutsanya kwangu kwekwe tinoti futuri kana kwakumanheru kwekwe munhu akusunungura mutsanyo kwekwe akuzva pane shuga because akawanirwa nehama yake akuzva pane mukaka akawanirwa pane hama yake akuona pane mabiscuits akuzwa pane hama yake alhamdulillah nokuti ndosaka chinzi muZimbabwe mune ndinotenda president alipo amunangagwa vakati mamuslim huyai maapostori huyai akune mapresident mamwe avatode kuzvinzwa izvozvo asi president wedatauti mamuslimu nemaindia chero chitendero chiri straight ngachichengete vanhu ndachinamato saka alhamdulillah tongoti munhu nguva ino yekuti akuenda kuEaster namata mwari wako nekumuda kwaunoita alhamdulillah anditi vamwe sekuru vabva vanditi hongu tinoziva zvikuru kuti pachitendero chasekuru musi wechishanu havao uri Friday yega yega sekuru havashandi ndo patiri kuti isusu tiri kubva tauya ipapo sekuru vangamborovha here kuchechi zuva iri kuti kuti isusu tichauyawo Friday, Saturday, Sunday, Monday tingeti nawo wozotisununguka havo kumberi kuti vakuenderera mberi nezuva ravo iroro aiwa kana vandikumbira zvakadaro ini handiome musoro nokuti chinokosha pachitendero Friday mazuva ese ndagara ndichienda kujuma saka kana munhu andikumbira kuti sekuru tiri kubva kurefu tiri kuda kukuona ndo patawanawo mukana wemabasa edu ndi Friday chandiendi nokuti inini chino chandinozokoshesa ndezvekuti 1 o'clock munguva yedu yemunamato yedu ndinofanira kuita munamato munhu agara achiita munamato asi ndinofarira because inini kunzvimbo kwandinogara vazukuru vangu nevamwe vagarisani vanondiitora pamwe pacho panoitika musangano wedu wezanupf ndinodaidzwa kuti
Huyai Achapola mumbonzwa musangano ti nokuti isusu tinoita zvechiwani. Tinipa pakudzoreredza even pamusangano kana pamanga pari pamatare madzimambo. Atirambidzwe tinokutenderwa kusvika. Togara futi totonzwa musangano kuti uku addresswa sei, munhu ari kutongwa sei mhoso. Kureva kuti chivanhu chiri kufamba mushe here munharaunda. Saka tinotenda kuti angasobona vatsala inini kana munhu akadisise kuri vasaibude Friday andirambi bada hazvinoita sekuti ndiite swala. Tinoita inoti swala pachitendo chedu. Friday yacho vanenge vataura kuti vazukuru vakatati sekuru Friday asoda kuti muende tikuda kuti tikuda kuuya kwenyu munomira. Chinokosha, even muindia, Friday shop anovura. Achimvura shop yake achienda kujuma. Muindia anovura every day time yeswala anenda kuswala. But inini manje kwandinozondetira juma yangu kure ndosaka ndichizombodropa. Nokuti ndinenge ndakuda kuti ikoko ndiwane kutandara ne vamwe vese variko. Alhamdulillah. Tinotenda mhinduro vainzwa. Ini chamoni chango chasi ndichangosvitsa shoko semhinduro yamandipa. Ndizvozvo. Tirikuona sekuru ndichingosvika ndatonzwa pane muzukuru ari kuti ndakauya Friday. Akanzwa kuti sekuru havapo. Akakumirirai. Mambotaura naye here kuti wanga wakandimirira chiina yemuzukuru. Inini kazhinji ndakati handikwanisi kuti nditange kubvunza. Ndine ndafange ndiri kuda kudipeta nevazukuru kuti azotafanga kutaura chirwere chisiricho. Iye akataura sekuru ndoda kuuyawo but ndoda kuti ndibudirewo pana mukoma Robert sezvakaitawo Rasta. Rasta akabuda akati inini ndinorwara kusvika Rasta nezuro akationeka akati ndakudzokera. Saka uyu akauya akati sekuru vaudzwa kuti hapo sekuru vakaenda kujuma akati ini ndinevamirira. Nezuro Saturday zvazvinoita demoni rinenge chida kuti utize moti kare kapata breakdown ndabva ndanonoka kusvika. Ndikataiwa kanai mukomana mukoma Robert avapo tinovadaidza mangwana vanouya. Akati ini sekuru kusvika ndavauya. Saka kana iwe uchinzwa zvinhu zvako zviri kukuitira aumanye. Ende unotora nguva yekuti mubatsira kubatsire. Kune vamwe vanhu vanoita 2 minutes vabati sekuru wacho akatonditadza mukoma Robert. N'anga dzenyu dzamu kuti uipa idzo dzadziti ko n'anga iwo mushonga chaichaio waudya uchiri mudumbu. Hausati wamboenda kutoireti. Saka iwe wotati mushonga uyo wakuporesa. Mushonga wese kana piritsi rese ukaripiwa kwa dhokota rikapinda munyama mako rinotobuda nekutoireti pese. Kureva kuti uturu wako iwewe wemushonga uyo ukaudya. Saka iwe woti ndindi mhanyi kuti ndikurape. Ini ndinorapa ndichikumbira Allah subhanahu wa ta'ala kuti midzimu ikuvhumba mire yako iwewe ikuchengete urwere upere. Plus icho chironda kungochisa mushonga atsanda mbona kana betadine. Kuchipatara betadine iye akakuisa anotaura kuti munozvegeza mwesa futi betadine. Kureva kuti paunopedza 7 days ndopaunoona betadine kushanda kwaine. But isu kuti alhamdulillah anomhanya tinoti aiva hatina dambudziko nokuti anopedza nanga. Dzese nyanga dzese dzinopera kutukiwa. Aiyaite iyaite aiite nokuti iwo uri kumanya. Saka ini ndiripo muswaka muzukuru anozitaura kuti sekuru ndauya panapo kuzobatsirwa. Imimi wokumonzwawo ruzhinji rinonzwawo kuti munhu aenda kwaChapola aenda nechichemo chake chokuti ari kukumbira kubatsiriwa but munhu anozobudisira iye yega. Handiti alhamdulillah akazobudisira toti isusu. Allah subhanahu wa ta'ala vanonga kunzwa kwangu inini nekunzwa kwaMwari. Zvinofambirana nokuti Mwari ndiye mukuru. Mwari ndiye anorapa. Allah vakataura kuti kakumbiriro kako ndoka nokusvitsa kunani kuna Mwari. Asi vanhu vanoda kukumbira kudarika Mwari. Vanobva vadarika Mwari kuti ndiporesei nhasi. Mwari anosika one day munhu akabva famba. Hakuna. Saka munhu anofanira kubvisa kodzero dzake. Anofanira kubvisa kushanda kwenyanga. Ndinotenda. Mukoma makadi. Tiripeni zita ndiya ndinoita Charles TY. Charles TY mabva kupi mukoma Charles? Nini ngati kumusha ndikwagutu kwa 3 months ndinogara kuno kumazoe kuharare. Nyaya sekuru Achapola kuti kune muchawa anorapa uko makainzwa uko? Ndikati chekutanga ndine mukoma wangu ari South Africa. Saka ndiye akawana video rasekuru pa YouTube. Ndibva aona ndikuzoita shamwari yavo yakabva ku South Africa yakayapa. Ikabatsirwa nasekuru. Ndiye akazodzekera kana kuti mukoma wangu kuti shamwari. Kwandabatsirwa ndiwakati. Ndizau zvadi? Zvarai. Ndibva vapanana nhamba ndikutaura ndibva vataura nasekuru.
Vataura vakataura mukoma vabvadudza kuti ndataura nawo iwe chitaura nawo. Ndoba ndavafonera vakati uya. Shiva ndakauya. Handiri. Imandi ndoba ndataura nawo sekuru rani kumbira nana mari. Kumbira kuti ndibatsire vatai. Ndosibvuma kubuda pavideo ndibatsire. Ndokuya kwandaita saka pandakaya Friday. Pane zvakaitika kuti ndimhanye ndiuya. Handiri. Ndikati ndisina kuuya. Handiri. Ora, ngatitangai dambudziko. Rakazoita kuti mukoma vazokutsvagirawo uya azotiwo kushamwari kwandakaendawo kuenda kwasekuru Achapola ndakanobatsirwa ndakafara. Dambudziko ramuri kusangana naro mukoma nderei? Dambudziko umbe ndere mumusha. Dambudziko remumusha. Mumusha medu kungati kuna sekuru. Vane mukoma wavo ndakati mukoma kana munin'ina. Saka vakati paradzani nekusaurirana. Sekuru vangu inini vangagara mudunhu rekwaserima. Vamwe sekuru avaigara pazimutu. Saka mukupesana ikoko isusu tiri vadiki. Taita zvizvirangarirawo ndakura. Saka tagara isusu mudunhu mwedu. Sekuru vangu vakazara vana vavo vanokwana kuita vatwerufu. Patwerufu ipapo vamwe teni nese vari pasi kwasara vatu vakomana. Saka vana vakazarawo nesekuru. Vakazozvarawo vana vavo isusu. Saka isusu vana tiripo tokurarama matambudziko acho ari nyanya kutisungira kuti one kumabasa hatiendi. Two vanasikana vakaroorwa vanodzoka hakuna pfuma inouya. Three vanasikana vavo vazhinji vacho vari kumitisiwa vachingozvara vana haasi kuroorwa. Kouya zvakare isusu vanakomana tinoroora. Vakadzi vachienda. Vamwe vacho havatoroori. Kuya zvakare kuwana pamwana ikoko kune vamwe vanorasika njere. Kurasika njere kwacho hakusi kurasika njere ikoko kuti anotadza kuziva zvaari kuita asi anenge achiziva. Asi zvaanoita zvacho zvinoreva kuti vati aiwa hazvisina mao. Tingati tine vana vedu isusu. Vana vasikana vari kungomitisiwa. Teti vana vedu isusu kune mwana mukoma womusikana arangorasika njere mbichana saka izvozvo ari kufamba ari mumabhawa ari kungohura achidi achienda kwozoita mumwe mwana futi mukoma wangu mudiki arangorasika futi chinjere mbichana zvinongooneka zvega nekuti uyu munhu pfungwa dzaka dzinodi ita zvakanaka varimo vakagara kuya zvakare dambudziko riri pana hanzvadzi yangu gore rapera muna September. September. Singa kanganisi. Akarwa nemotikari. Kumanhiri kuma 11 tsisiko. Arwa nemotikari. Pakarowerwa nemotikari hapana kudaro. Hapana. Vatakura vadi. Vavikiwa. Saka dambudziko iri ratitambudza ratisungurudza nekuti takambofamba. Tikaenda kwasekuru vakabata apa vakabata. Vakanongedza vakataura munhu anizini anikonzeresa tikanemutora akauya asi chakazoita kuti dambudziko iroro risapere inhaya yekuti mari tatisina nekuti vanga vachida chichida mari saka patakanzinaemutoratakanovatora ini ndii ndakaenda kunovatora nevamwe vaninginavokuti tanovatora tauya navo ndobva vaudziwa ndobva tichinda kutora zvinhu zvako ndobva vaenda bva vanoisirisa kanzi raiti inini chiitai kuti mutsvage mubatsiri muprofita anobvisa zvinhu izvozvo shuva takamutsvaga tikaenda naye taenda kumusha haana kukwanisa asi achitaura chokwanisa zviva zviripo zvakamira sesese kuti achibvisa haana kukwanisa tabva ikoko ndiwo pakatanga kuoma upenyu patatisati tafamba zava ziri nani asi zava zvakaoma ndopa zvakatanga kutauyesi mukoma wangu ari South Africa anga ari kubasa anga ari nditicha basa rabva rapera vago rapera nanisikanhasauri ininiwo handishanda asi ndinoitawo zvingo ndichiri magadheni ndichimbobuda ndichitsvaga mari ndichiwanika vana vachienda chikoro zvishoma neshoma kubva ipapo mari haichabatika saka zvinhu zvakanyanya kutishungurudza zvakanyanya izvo zvinhu ndinongoti pataa tiripo 16 wedu 17 ndibaba vakazouya pau16 wedu zvaramba kwabva kwabuda 8 ndobva kwasara chii ndobva tati ngatishingirirei tifambe tifambire nyaya ndobva tadzokera futi ndobva zaramba ndobva vabuda vamwe foni vakasara foni
Mara tishingire tibvise mari tidini tidini. Zvikuramba zvingooma upenyu. Ndoba mari yaramba kupana vasi. Ndaenda ndakaenda pasekuru ndiri wani. Ndimwe ndakakona pamakamba uya nini. Tasika ikokonda vatasika. Ano vazaramba. Ndikati asi mhepo chichiri kumboiti. Zaramba na mandadzosera feedback. Ndikati zvinhu zvadi zaramba. Zaramba kudero. Vamwe 3, vamwe 2 vabva vasuduruka. Vatasara inini nemukoma kuti 2. Tita same koma nda tishinge muni mina. Weza hapana kwatingamboenda. Ndio patakazobata usikuru wa. Ndokuchitaura nayo ndokusikatauya pane. Madini ni chakazwa kuti mumhanye musi Friday pane chitiko chakaitika. Chi chakaitika. Chakaitika ndechekuti ndabva musi Monday vakati pamushongo wokugeza kuti ndisodzoka. Ndageza. Ndichigeza mushongo pane mwana wangu akarora. Saka ati baba ndiperekedze kuharara. Tida kutenga zvinhu zvangu. Nditengera mudzimai. Ngataura atande. Tina ichi. Tamukira taenda kutaundi. Tatendera tendera tatenga tenga zvese tapedza. Saka takudzoka. Kubva taenda pajoina city. Kana pajoina city tikati ah mwanangu. Nauti timbotorana mafoto mudzimba yakanaka. Sienda kumba chinodi. Muziza pa status. Asika pa. Mfano foni yako haisikutora zvakanaka. Iyi yangu inotora. Siwa yaidi. Ukatarisa kupa foto aitora zvakanaka. Ndikati mwana kuchimira uyu yatutore kana atutora. Mafoto iwawo anozotisendera kupi? Foni. Siwa seizvozvo zvakaitika seizvozvo. Senda panguva aitora ipapa totaura kuti foni iyi ndaiba. Saka zvandaiba ndiri kuda kuti ndiitengese. Nekukasika chii mari yandienda di. Nava ndekuti ndaiba. Ndifanira kuti ndigare nayo. Vata hawa pane chakaipa saka una mari izikanza anthu tangira pa 15 ndikati anthu na mari ipi izikanza kana uine imwe phone tuita swap ndikati vata zvakanaka tapedza zvese tasendera mafoto a phone medu tapedza anzi right todini phone ndiyo tataibata mushe mushe tadaro tikutofamba tikatanga tichimira tiri muno mrest kabuda kunzo zvese zvakanaka timire ine vata mira ndikati imari yandina isi 20 ngaleti mfano 20 basoni zvata hora tindipeje fumari iyo ndi patamba mari foni ndisandamba ndopa tamba mari kudero saka foni ait ndakaiba iri muchibag ndaiba iri muchibag bag yacho afastrati ndaiba tsirapa ndei saka ndoda kuti ndikupe iri munhu kuti ndikakupa fia fia ndizvendiri ndionekwa yese mari mufano tambita zakawanda futi nekuti ndinoona kuti ndapafoni. Saka kwayo ndopa akati afekera foni mudzibeki. Atina kuziva ndakazvizira leti kuti akabvaisa chibeki chiya chine foni muhomu vaburisa chine girazi. Chiri mubeki ndakangoviyo nacho. Vaburisa chine girazi. Vato ndambita zvanzi itoisai muhomu nekuti mukavaita mune zvinhu nebatiwa. Shuwa ndakatora ndakaisa chi vandatidaisa ndakaisa muhomu. Ndemadato mutambudza foni ndakaisa malai nangu. Ndabata atonisinda pine foni yangu ndatomuudza ndikatoko yako zvanzi yano ndaiba yanga isina chi pana tiperekedza kubuda mu ndafamba ndaba atedzokera ndafamba kudero ndaba ndati kune mwana iwe ini malai nanga apa ndikuta sekuru vanogona kuzondi foni ya time saka ndandise malani pai vanoda dayo baba tanzi tsabudise foni ndabata all right ndafamba tenda kuharari kati tasika tagara takuja chikafu chiri. Ngati mwanangu chiburitsa foni ndisema nayo. Zipinga friki. Aivriki yakaurayo. Kudaise zvaramu ndikati mwanangu chibegi tikushirasa. Ngati bvarire. Pandakanoruma kudaise chibvarire pandango vhura pepisi padiki diki. Kwechi. Grazi ripi. Ndikuresa kuona pandakawedzera kudi nehasha. Ndofata vhura noona igrazi. Abra foni. Ngati mwanangu takatoshipa na mrot ni mwanangu ndi baba mwana foni yakanaka zviri na tishinja nyangu. Ngati mwanangu akaita foni tishinja tishinja ngati tishinjana. Ndaka vada pere wane kata hasha ndaka hasha ndaka imhepo. Ngwaya ndi mana taga foni namba dza sekuru. Ndaka dzishaya kuti ndo chikwata. Ndaka dzishaya mara na muna foni yaenda nina. Ndaka dzishaya kudero ndataka foni ndi zvaitika. Kata ade kumba ndino vata kana ndavata ndokana kusenda mukanzi tase chiita waseku ndenda kuti fenda ndoba ndadi ndada kumba ndada kumba ndarara ndoita matumende zvaitika ndara kusenda nechiwana kamukira ndauya nemutown
Asi mabasa hakuna vanasikana Havaroorwe vasikarurwe vacho vanongomitiswa yazvadzavo yakuzita vana vacho vari kuzvarawo iwo same same kuviwa ndizvozvo vari kuti vakambobatanawo semhuri kuti ari katimbofambawo kune kukoko mari yakazonetsa vamwe ndokufuratira vamwe ndokutoramwa saka ari kuti kubva pavakatanga dare vari 16 vachitanga kufambira nyaya dzavo basa ravari 2 chete aiwa isusu hatina dambudziko nazvo tinongotenda kuti sekutaura kwaita munhu akanaka anotaura chokwadi ndizvozvo ndafamba ndakadai ndikabatsirwa kwakadai kana ini ndamuona munhu uromaike akazanda minamato ndatigoda kubvunza ndatozi ndichadzokera ikoko saka minamato iyoyo isusu hatidzinge ende hatirambidze zvinhu zvaapiwa kumubatsiri ndizvozvo nokuti ingave n'anga angave muprofita wese munhu mubatsiri ndizvozvo saka tinongotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala kana atomuwanira mukano wekuti awane kubatsirika tinoti Mwari awedzera saka nekuti vakaita nhau yakutaura ndozvati vazhinji vakabuda asi vachamutsvaga ndo chokwadi chandotaura vachamutsvaga kuti ko iwe wakazozviita sei muvengi kana aona hama yake iyi ngaze kuti hama yedu iyi yabata panodziya nokuti isusu tinodziya hatina kutonona mabhonzo saka nokudaro Allah subhanahu wa ta'ala ndinombotenda nyasha dzavo kuti dzinomubatsira isusu hatibatsiri asi Allah subhanahu wa ta'ala ndivo vanobatsira nokuti tikavakumbira kuti tibatsirei mwana wenyu watambura tikaudzwa titora ichi neichi tikachitora tochiipa kumberi pamwari kuti mwari vachisunungure alhamdulillah nezvichemo zvese zvaachema zvese aya zvinopera aiye kujona city ayaye muHarare kana ukaenda kumalawi mbavha yemuHarare ainyare inobira nganga inobira kupurisa aitarise inozotopepura vanganga yao yagadziriwa kuti ndakaba kuAchapola ndoba inozotosiya kuti ii ndiregererei aiwa tinozvitenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala isu nesu tichamubatsira kuti agone kuponeseka zvakanaka andiriya aiwa ndinotenda mukoma mune mubvunzo here kuna sekuru I am a little bit of a vanova vana panhamba yandataura 16 vana vavo tanga tiri pamwe chete kufamba tezi saka pakuzoramwawo vachiramwawo asi varipo varikurarama saka ikoko dambudziko ririkoko nerikono kwatiri kwandinorara kwandakakurira rakangofanana rimwe chete asi rimwe samingani saka apo ndipandikumbirisa ipapa kuti kumbira kubatsirwa misamiri iyo nekuti pavachazondiona ndichikurukura vachanzwa zvinenge zvitaurwa nozvitenda kuti shuwa dambudziko iri rinodi rinopera ndisingazivi panhau yekubirwa kwandakaitwa kuti ndibatsirwe here kana kuti zvakamira seiko matambudziko yangu yese tichakubatsira yeukama tirikuti isusu veukama tinoda kuti vazokutenda ndochinjekutanga kuti aiwa wakagona zvawazotitira nyange tanga takadzokera kumashure tiregererewo sezvo wakabuda rwani isusu tichabata misha yese kune uyo anoda asi asingadi hatimanikidzi nokuti pawauya iwewe kuna kuti vamwe vanhu vaakutochakufa vabva taaiwa inini aiwa aiwa asi iwe uri kusangana nematambudziko kuti aiwa ini rege ndinozvimirira saka tikuti dambudziko iro tichalipedza rese kusvika pekupedzisira tinotenda.